Ameni. Zvakanga zvisina kudai varume. Ndaitori pandainamata ndichinzwa sokuti zviri kuita. Ameni. Pane manguva yandakatombopuwa tsananguro yokuti iwewe uri mupostori. Ndikarova chikwe. Ndikatype yangu ndikaita mupostori munondipengera. Ameni. Haleluya. Zvikanzi panguva yazvichaitika tichaita sechishamiso. Haleluya. Zvakadaro mugore ra 2019. Nerimwe ramazuva ndakarara ndinonzwa foni yairira ichibva kumakore. Amen. Yairira iri kure asi yaiuya zvishoma nezvishoma. Kusvika yava kurira munzeve dzangu ndikapepuka ndikati hallo. Ndobva ndazoona ndandichirota. Ndobva ndarara futi ndobva yarira. Ndobva ndairega ndikatichirega ndione kuti ndoda kudini. Amen. Ichirira kudaro ndobva pauya murume mutsvuku munaku. Amen. Akanga akazara kupwinya pameso pake. Ndobva auya akanditi kwazuwai. Ndobva ndatarisa ndikati kwazuwai. Zvikanzi amen. Asi paanotanga kutaura neni mwoyo wangu unotanga kunyunguduka. Amen. Ndinotanga kunzwisisa zvinhu zvedenga ndoti Mwari dai mandibatsira. Saka zvakaitika kuti nerimwe ramazuva it was 27 January 2020. Amen. Musi wa 26 manheru ndarota hope murume auya. Ndakanga ndiri parwendo rwokuda kuenda kuNamibia. Ndakanga ndawana basa rokunodzidzisa ikoko. Saka murume unouya unoti mwanangu hausi kuenda kuNamibia. Ndikati nemhaka yei? Zvikanzi nomira pane nyaya dziri kuda kuitika. Amen. Hadzi tisina nguva. Saka iwe uchisimba nokuti there is a test of your faith. Ndobva ndaenda kubasa mangwana kuchikoro kwandaidzidzisa. Ndobva ndasvika ava masikati ndinofonerwa nemapurisa. Amen. Shamari yangu mupurisa anondifonera anoti uri kudiwa pagokwe pagokwe central pachurch office. Ndobva ndaudza yedhu wangu kuchikoro kuti ndiri kudaidzwa kumapurisa handizivi nyaya ndiri kudaidzirwa. Ndobva ndasvika ikoko. Ndobva ndasvika kune ngarakata yemhosva. Unoziva mhosva yakakura munoiziva here? Haleluya. Ndobva ndasvika ipapo ndikati ndobva ndatanga kubvunziwa nyaya yakanga iripo ndikati handofunga nyaya muri kutaura muri kuita mischeki. Zvinhu izvo zvinogona zvakaitika papiriodhi yamuri kutaura bati munhu wamuri kutaura naye haasiriye. Zvikanzi munhu ari kupa mhosva ari kumberengwa ari kutouya. Saka iwewe chienda kumba kana auya tichakudaidza. Ndobva ndaenda ndobva ndatanga kutaurana ndichingosvika kuchikoro nyaya yaizikamwa nevamwe vanhu vose ini ndakanga ndisingaizivi. Ndobva zvanzi iwewe munhu ane degree remetsi uda utize uende kunze kwenyika. Ndikati no, handigoni kutiza nyaya. Amen. Iye watendera kuti ndipinde munyaya une nzira yokundibudisa. There is a purpose. Amen. Ndobva ndamira ndakanga ndaapply 7 days leave. Saka ndobva ndaenda ndobva ndakondinya on my leave. Vandaishanda navo ndobva vatanga they pestered me. Ndikatambudzika zvizhinji vachiti tiza Peter tiza. Ndikati handigoni kudii kutiza. Amen. Haleluya. Ndobva ndamira kudaro ava manheru zvikanzi no chirega zviitike nokuti zvine chinangwa. Hausi kuenda kuNamibia asi iri kukuprepare for a big
ka issue iri kuuya. Amen. Saka uripa training session. 7 days zapera. Naenda kubasa na shika. Yetu wangu batanga kundi nyengerera nyengerera. Aita sokuti. Kundi bata kundi ndisa tisa. But ina ishi ziva kundi ndirikuzo toro kwa nema pulisa. No kundi nyaenda isiwa neche, neche kare. Mm-hmm. Doka aita sokuti haindi manzira. Doka ndawani katoka. Naenda kuchachu office. Na shika muna ilipo mira mosho alipo. Doka yatu wezeba imenya. Yapa msoro pe ya kanga ya mbutoko kwa pakutanga. Doka ndawa varikwa. Musuwe chitatu. Amen. Nabarikwa musuwe chitatu. Shai itika nesho kuti exactly 12 midnight. Na kaka nisina watch as iti nozi ziyote ya kanga ili 12 o'clock midnight. Mdarama iwe. Voti muka unamati. Na inamata a silent prayer. Pati chai iti chamisa ndeje kuti marume wa nakanga nakafarikwa nao. Vai muka opa bataka kunamata vachisheve jera. Shokuti zimanguwa ma gaze yegu jera iwe ya so. Mwufuka kuti mani wa unakupasa chi jere. Alright. Saka shaitika, kwa kuma 5-5 narara kwa kuna kuno yeza, haiditi muka uparitile banayi. Saka na imu kadoba, nataka kuparita. Naka kuparita, umwe musi, ili zakati ima kuseni. Vanu, makatanga kuchema, makashima, misoti. Umwe murume enzi, purangwano, baba embresa. Akangari mkorokoza, akanga asungwa munguwa yoyo. Doba uya pandira kati murune. Iwa unakusungwa. Pane purpose ya wawira kuchere. Pa warukuko kura nepano. Urukua, lawyer waka shangisa kwa praya beru ndiani. Ndikata andina lawyer. Mwari wacha wa mumiriri wangu. Nukuti nyaya andi ziri. Iwa batende la wano ziwa ndire kumbuna kwangu. Doba namira. Saka pa gogwe pana baba nyoni. Baba mutari rive panje lele epen. Amen. Mm-hmm. Nokuti zvakanga zvaitika kumashure. Bishop vanouya kwandiri. Vanosvika vane muningira wavo. Amen. Murume wakafanana naYesu. Vosvika voti. Voindrojusa voti. Uya umuzivi muningira wangu. Anoda Mwari. Baba vanisvitsa bhuku rakakura so. Rakanga rakanzi The History of St. John, Apostolic Church of the Whole World. Roba narika mchia kuzazi kwe buku wakanga kune zichi instrumentao yema verses ya tino imba mnum St. John ya kanga hiri pamsoro ya kanga hiri mutunga roba natu kumuruna anonduza chechi yake ndiria animo shangu imu chechi andisi nipati zitata manahu saka naka sungwa baba mtariri baba nyoni bai uya wajitamba draft never sungwa. Saka marume wakanga wali mandiri ndo babati. Vai vati wanase kuru. Noza wa magati jere vanu zanase kuru. Aditi. Vanoti. Baba. Uimurume uitokumira ati parizire. Mangwana panguwa yeshumiro. Shikanzi. Ndakato gazira programu kutara yekushumira. Panapa. Shikanzi. Aiwa. Urume kai murume aparizire. Nasekuru. Sekuru. Ndo babata ura isa ishosho. Saka sekuru. Vadaro, mkutaura nyaya waka vabutza zidaro kuti St. John. Kati St. John, St. John ndirukumu chaka. Shaka mira sei, ndo baba nisa nangura, tunona mataso. Saka wakataka kutza nangura, nakama naona picture evan manembo, una wakapika magemens. Kati okay, so this is the church. Saka wata ura iso, so ndo baba, iyo vayi uya wachini punza wachiti, kwa iyo waka apla ya beu rako nani. Katika nambu wapla ya peo. Saka na gala ni musuwe sande ndi nopariza apa jere paya. Amen. Hallelujah. Na opariza no badada iza altar call. Dika tipari manuruna uga mchina jeso za ishene mponesi yere. Amen. Rega indi taurese kutaura kwa naka ita. Na tipane valikuna ere uga mchina jeso za ishene mponesi. Kama oneko negu simu zama huko. Chechi ya Jesu gaiti ameni. Saka waka uya marume waka wanda waka fukaba. Dikataka kwa bata msoro. Ameni. Vanu waka chema. Vanu waka chema. Taka numa murumaru kwa kurede magoko kukuna kwevo. Akati murume ndaka mbomubona u. Ameni. Akachema akafukama. Akati Jesu ndino muda. Hallelujah. Saka.
Saka zvaita sokudaro. Ndakagara ndokanda wakamuswe chitatu the seventh day. Hallelujah. Wakamuswe chitatu ndakagara zvangu ndakarelaxa ini ndakamirira nyaya yangu kuti paichasvika nepaichaperera Mwari vanodziva havo. Ndobva ndaona sekuru vauya. Zvikanzi iwe gadzirai tende kukoti kune bail hearing yako. Bail hearing ande pamwe zviri kusponsorwa nestate. Saka ini ndakagadzira ndobva tadii yangu ndobva ndaenda nevangu ndapinda mukoti ndobva anditi iya anakundiudza kuti ndiye akaapplya bail. Ndaingozivana naye akanga ari builder akambova akaimba yangu pagokwesende. Amen. Saka ndobva akabva ushamwari hwedu iye anotopinda USDA ndobva ati tinotenda Mwari zvaita. Ndikati apa ndisiwo ndine confusion. Zvikanzi ndakangozvinzwa ndobva ndatomhanya mhanya ndikaenda Gweru. Ami ndobva ndanosvika ndikadii ndikaapply because kuno kutanga ndisina mukana kuti ndiapply over the weekend. Ndikati Mwari kudzwai. Saka ndabuda kuya ndakazokera ndava kunotora zvinhu zvangu. Ndasvika kuvarume vatakanga ndinavo mudiklas muserial 4 matakanga ndiri muyamwe. Unoziva varume vachiona ndava kutakura bhegi. Zvikanzi mufundisi motisiirani. Unoziva vakatanga kuchema. Ndikati chimbomirai Mwari vane chinangwa. Pane zvavari kuda kutiitira. Ndobva ndabuda kunze. Ndabuda kunze ndobva kwauya kuimba masusiku nakarara. Ndobva kwakaita the whole night kuchimbwa. Ma St John achimba. Ndakanga ndisingaoni vaimbi asi ndaizwa kuimba. Ndakachema kuti Mwari munondida mukadai zvaita sei. Saka vanhu vairwa neni vakatanga kurwa. Murume ndobva auya zvikadzimira. Haisati yapera basa rako reteaching riri kupera. Asi hausi kuzvarirwa mujere. Uchatora nguva yakareba. Ndobva ndachovha saizvozvo. Ndobva ndatsvaga paipindirwa St John. Ndobva ndasvika vana baba tsungai. Vana baba vandirai ndobva vasvika vakandigamuchira. Njerere yebheni ikasvika ikandigamuchira. Pati pandakasvika ipapo ndakaona chimwe chiedza chakandityisa. Ndikaziva kuti ndasvika. Hallelujah. Hallelujah. Rashika. Ndobva basa rachitanga haro kudinai kufamba. Mutumwa akabva atanga kutaura neni. Nerimwe ramazuva ndakarara ndinorota ndichiona mabhazi akawandisa. Saka mabhazi awandisa ndobva ndaudzwa bus stop paifanirwa kunobukira vanhu. Mamwe akanga akanyorwa ZCC. Mamwe akanga akanyorwa Zayocha. Mamwe akanga akanyorwa AFM. Mamwe akanga akanyorwa zviratidzo zvavapostori. Akanga akanyorwa akawanda. Saka ndakanzi ina unovamirira mabhazi stop ipapo. Vanhu vaisvika mabhazi oburutsa vanhu. Ndobva paita karodhi kaibuda mumain road. Kakanga kari kadiki zvikanzi chifamba naipapo wakatungamirira mberi. Saka ndakafamba ndakapfeka mapatapata angu. Zvikanzi bvisa bhutsu. Ndabvisa bhutsu. Ndobva ndaita 2 days. Ndobva vatanga kufona. Ndikati ndino ndichiri busy. But ndinouya ndipei 2 days. Ndichitoziva kuti apa ndastrike go. Amen. Saka vakapedzisira vakuti chirega tikutumire mari kuti ukwanise kungouya usaine ubve wadzokera hako. Ndikati ipapo magona. Ndobva vanditumira mari yebhazi yekubva kuHarare kuenda kuKwekwe nokudzokera futi kuHarare pandakanga ndisiri. Ndobva ndaisa muhomwe. Akananga Jesu. Amen. Saka ndozva ndakaitirwa nomutumwa. Nyasha dzakangondiwana. Amen. Saka ndakadaidzirwa nerekuparidza. Amen. Ndosaka voice rangu rakagadzirirwa izvozvo. Amen. Kana ndakuita izvozvo ini ndaitirwa zvakanaka. Mutumwa akaita kundivhovhonyora. Handina kudaidzwa nomunhu. Ndakadaidzwa nomuridzi webasa. Haleluya. Amen. Saka vanhu vadikani chiregai ndikusiyire nyaya iyo kupedzisira. Mukaverenga zvakanaka kubhuku ya John chapter 20 verse 7. Amen. Pane nyaya iripo ya inotanga mai Maria Magadharina amhanya kubwiro. Amen. Unosvika owana kuti
Amen.